Fazer chocolate, fica no passe. No Telamari, le Kudape Mukana, Minyasha, Takaitirwa, Tizibiswe, Uyetimwe, Zokwadi, Ekusumirwa, Nukuna Matwa, Pamari, Emma, Nokuti, Wakaipa, wakapindira parudziro vanhu kuti abvise vanhu kuna Mwari nenzira yokumunyorotsa shoko raMwari. Ndo zvakaita kuti pave nechipatara panyika. Chipatara imomo mutarisirwa vanhu vakure asi mune mochari. Ndo chikonzero panyika paine nzvimbo yokuviga vakafa. Ndo chikonzero panyika paine kuchema nokutambura. Zvakaunzwa nekuti wakaipa akati kuna Eva, hamungafi zviro kwazvo. Wakaipa wakambonyorotsa shoko raMwari, wakaipa akabvisa vanhu kushoko raMwari. Saka njira yoga yatinokwanisa kudzorerwa kuna Mwari inzira yekudzorerwa neshoko raMwari. Zvimwe zvinhu zvose zvingavapo uye zvimwe zvinhu zvose zvingashandiswa kuvaraidza vanhu, kunyengetedza vanhu, kusimbisa vanhu, asi hazvikwanirise kuti munhu adzokere kuna Mwari, nekuti munhu haana kubviswa kuna Mwari neurwere, munhu haana kubviswa kuna Mwari nemadambudziko, munhu haana kubviswa kuna Mwari nenhamo. Saka kuporeswa, kubviswa munhamo, izvozvo hazviunze munhu kuupo hwaMwari, hazviunze munhu kune ichecho chiri kuda kwaMwari kubva pakutanga. As much as tingafara kuti tinopodzwa, tingafara kuti Mwari vanotiropafadza, izvozvo zvakanaka muchimiro chazvo, asi donzvo nechivabarirwa chokunamata hatisi chekuti tigopora, nokuda kwokuti kunyange vasingatendi navo vanopora. Hatisi chekuti tifumiswe nekuti vasingatendi ndivo vakatonyanya vane pfuma kudarika vanotenda. Nokuda kwokuti the richest man pasi rino haasi mutendi. Munhu ane motikari dzakawanda kudarika vamwe vose panyika pano haasi mutendi. Munhu ane ngarava kudarika dzavamwe vose panyika ino haasi mutendi. Munhu ane ndege kudarika vamwe vose haasi mutendi. Saka kana dai ropafadzo yokufuma yaiva iyo simbiso youmwari hwaMwari, dai vanonamata varivo vakafuma kudarika vasinganamati. Asi zviri the opposite. Saka Mwari nenyasha dzavo vanotiunza nekutidzosera kwavari nenzira iri yechokwadi. Zvotipa isu kuti kunyange wakaipa akaunza madambudziko muupenyu hwedu, akaunza zvinogozha muupenyu hwedu, hazvitibvise pakunamata Mwari, nekuti hatina kuunzwa kukunamata nekuti tiwane rugare rwenyika ino. Takaunzwa kukunamata nenzira inorehwa pano neshoko raMwari, kuti Mwari wakatembera kuna Abrahama kuti achava baba vendudzi dzose, uyezve Mwari akada kuunza vanhu kwaari nenzira yokutenda. Pano tinooneswa sezvatinoziva kuti Paul ari kutaridza mudzi wechikaturike, mudzi wekurasvika
nokubviswa kwavanhu pakunamata kuri kwechokwadi, achitaridza kuti vanhu vakada kutsinhanisa zvokwadi yaMwari nenhema. Vanhu vakada kubvisa Mwari, kutungamira kwomweya mutsvene, kuti kuve kutungamira kwevanhu. Vanhu hwaro uhu hwekaturike munowanikwa upenyu nechizoro nesimba raNimrodi, iye wakada kuti anamatwe. Ndizvodii? Akada kuunganidza vanhu vese kwaari, akada kuvaka guta iye amene, akada kuvaka shongwe iye amene, yaaiti ndo inosvitsa vanhu kudenga. Saka patinotarira shongwe iyoyo tinoona umhare noumhizha hwaNimrodi. Saka Mwari haana kubvira pakutanga, akada kuti pave nechinhu chinosimudzwa chiri mufananidzo kana chinotora nzvimbo yake panhano dzokunamatwa. Mwari haana kubvira akada izvozvo. Ndochikonzero akaudza Israel akati, pakunamata kwenyu musava nechinhu chakavezwa chinomiririra kana chinopangidza kuvapo kwaMwari pakati penyu. Ndizvodii? Saka mweya waNimrodi, mhodzi dzacho zvinoonekwa apo Pauro anotaridza mubhuku yavaRoma pamusoro pevanhu vakada kuchinanisa, kudakara vakashandura kunyange muraramire wavanhu. Apo vanhurume vakada kutora vanhurume, apo chisikwa chakatora nzvimbo yomusiki. Kudakara vanhu votarira kune zviri vanhu kudarika kutarira kuna Mwari. Amen. Ndo mweya watinoonazve wosimuka pazuva ranhasi, apo kunamata kwava kubatanidzwa kana kuti kwava kufananidzwa kana kuti kwava kuiswa muchimiro chiri munhu. Ndizvodii? Toona pazvinamato chii chinotaridzwa vanhu. Even kana tisvika pachechi tinotaridzwa mufundisi kana anenge akadzima apostoli kana akadziprofeti nemukadzi wake kana kuti nei, ndo zvinoiswa kuti zvionekwe navanhu. Saka vanhu kana vachipinda vanopinda vachiona chiso chemunhu. Kumira kwavo kwava kwakasimbiswa pamunhu iyeyo. Anoona kudakara tinotodzera even haircut yemunhu iyeyo, magerero anetembeko dzake munhu iyeyo ndiye wava nezita nenzvimbo yatora nzvimbo yaMwari. Saka chinozodyarika muvanhu kuda kufanana naye. But Ishe Jesu achienda akati pane chimwe chaachatisiyira, mweya mutsvene. Saka hatichada ichecho chiri chisimbiso chekutenda kwedu uri mweya mutsvene. Tava kuda munhu, tava kutoredzera mupfekere wake, tava kutoredzera mugerere wake, tava kutoredzera muitire wake. Izvo zvose zvinoratidzwa mubhuku yavaRoma, apo Pauro anoratidza kuti hama pane icho chinotiudza kuna Mwari, ari kuti pano vimbiso dzekuva vadyi venhaka hachina kupiwa kuna Abrahama nesimba romurayiro, nokuti murayiro hautaridzi, murayiro haukwanirisi, murayiro hauzadzi zviri umwari hwaMwari. Ndochikonzero kunyange uprista hwaAroni, iye aiudza vanhu kuna Mwari nenzira yechipiriso, zvinonzi akaiswa pauprista ihwohwo nesimba romurayiro hwechiRevhi, the Levitical law.
nokuda kuti akaiswa nesimba romurayiro iwoyo, zvanzi iye akanga asingagari. Saka Aroni akauya wofa, Finehasi wopinda wofa, mwana wake wopinda wofa. Ari kunoona, saka vaitongwa nerufu nekuti chakisati chiri icho chinokwanirisa zvaidiwa naMwari paakataura naAbhurahama. Then Kristu paanouya unonzi akaitwa muprista nesimba reupenyu husingaperi. King James noti indestructible life, husina chinohuparadza, husina chinohupedza, husina chinohukanganisa. Upenyu hwedu isu hunokanganiswa nokuti takaberekwa. Saka pane zuva tinonongedzera pakalenda ratakaberekwa, uyezve tine maruramire ekunongedzera futi rimwe zuva ratichafa. But uprishita hwaMelkizedeki wakaunzwa nesimba reicho chisingagone kuparadzwa nerufu. Saka Paul panoti takaunzwa kuna Mwari nokuda kwokutenda. Uku kunzi kutenda kwa Abrahamu. Abrahamu akatenda Mwari pasina chakange chaitika, pasina chakange chavapo paupenyu hwake. Andi munoona, Abrahamu haana kutenda Mwari nokuda kwokuti Mwari akanga amupa mwana. Akatenda kuna Mwari mwana asati avapo. Andi munoona, saka chakatungamirira Abrahama hazviri zvinhu zvaibatika, hazviri zvinhu zvaioneka, asi akatungamirirwa nekuzarurirwa nekutsvekerwa kwaakaitwa kwokuti Mwari wakataura shoko rake. Saka akabheserwa kunamata kwake pakuti Mwari ndo zvaakataura. Tode kuisa nzwisiso yedu nerizhiningi yedu mune izvozvo Mwari zvaakataura. Zvinokwanisa kutiita kuti tive baffled, tikwanise kusaziva kwokuenda nako kana chokuita. Asi tarimoni Abrahamu akazitarira nyeredzi, ndoshaita vana vako. Izvozvo hazvitsanangurike. Izvozvo panguva iyoyo Abrahama aisakwanisa kujekerwa nazvo, aitaida kushandisa njere kuti ati vana vake vangaita senyeredzi. Saka Abrahamu haana kugamuchira zvakataurwa naMwari panheyo dzokuti pane chaapuwa, asi akatenda Mwari kuti Mwari zvanotaura ndizvozvo. Saka kururama kwake hakuna kubviswa pane chimwe chinhu chiri kunze kwezvakataurwa naMwari. Saka izvozvo muvana vaAbhurahama zvinovapa gutsikano mushoko raMwari. Andi munoona, hapana chatinowedzera, hapana chatinotapudza. Ndiwo unhu hwokutenda. Kutenda kwedu hakukanganiswe nokuda kwokuti tawirwa nedambudziko, tawirwa nezvakaipa. I don't care. Vangataura zvinhu pamusoro pangu, handinanamiswe nezvinotaurwa navanhu. Towisana, even as we say every time, hatinanamiswe nezvinoparidzwa nomufundisi pano, tinonanamiswa neshoko raMwari. Hatinozviona, hatinanamiswe nezvinhu zvinotaurwa nemunhu, hatitungamirirwe nemunhu, tinotungamirirwa naMwari. Hatinozviona. Saka there's no way yekuti wakaipa pane chaachataura chinondibvisa pakunamata Mwari. As I say, pakutanga wakaipa akataura,
That's why tine mamochari panyika. That's why tine macemetery panyika. That's why tine ambulance panyika. Nokuti wakaipa akataura. If akazvibvuma ndizvodii. Saka zvakataurwa navakaipa anonekea zvingaporiswa zvikazoitwa sei kana zvabva kuno vakaipa hazvisi chokwadi chaMwari. Can you see that? Tichaona neshoko raMwari kuti kunyange Abrahamu pachezvake akaudzwa shoko raMwari, asi as I say, kufa kwakaudzwa nokuda kwavakaipa, nokuda kwechivi. Kuchembera kwakaunzwa nechivi. Towisana Adam na Eve vaisafanira kukwegura, vaisafanira kufa, vaifanira kurarama, asi nhema dzovakaipa dzakaudza ufu, dzakaudza kuchembera. Andinozviona. Saka Abraham Mwari wataura naye, Abraham akatenda shoko raMwari. Ticharava zvemuchaona anoti haana kucherekedza, haana kuremekedza, haana kugamuchira kukwegura kwake kana kufa kwechizvarwa chaSara. Nemhaka yei? Nekuti izvozvo isaini yechivi chakapinda muEden. Saka he was not motivated. Haana kukurudzirwa, haana kuderedzerwa, haana kubatsirwa, haana kukanganiswa nechinhu chine hwaro hwacho munhema dzovakaipa. You get the point? Saka iwewe, there's no way munhu angataura mashoko wotora izvozvo saka zvakadai so saka kunamata kwacho kutoreva, kana zvakadai so ndakutoreka kunamata, kana zvakadai so handisiyana nazvizvi. Ndiani wataura? NdiMwari here wataura kwauri. But will not let every man's word be a lie. Not let some man's word be a lie. Every man, I don't care the bishop, I don't care the pastor, I don't care Parisi, I don't care Diani, let every man's word be a lie. As shoko raMwari rive chokwadi. Atikuuza kwachakateerwa. Ndochikonzero atikukwegwa nezvinhu zvinombozwa navakaipa. That's why I'm against all this running after the fashions dzenyika ino, running after the things zvenyika ino. How can we be turned away from the originality yeshoko raMwari? Tichienda mune zvinhu zvinombori wakaipa ane chaari kuda kuita propagate. Pane chaari kuda kuti audze pakati pavanhu zvibvise umwari hwaMwari. Andimunozviona, hatina kudanwa nemunhu pano, hatina kudanwa nezwi remunhu pano, takadanwa neshoko raMwari. Ishe wokudenga vatibatsire. Ndosikonzero ini scripture inotaura ichiti namazuva enzwi remutumwa wechinomwe. Yes, inzwi romutumwa wechinomwe. Kana inzwi iroro roratidzwa kwai chakavanzika chaMwari chichapedziswa. How? Chinopedziswa nenzira ipi? Sezvazvakarehwa, sezvazvakanyorwa, sezvazvakataurwa navaprofita. Ndizvodii? Vakaprofita sei vaprofita? Havana kuprofita vachimutswa nezvimiro zvaiva munguva yavo. Havana kuprofita vachimutswa nenhamo dzaiva munguva yavo. Havana kuprofita vachimutswa nerugare rwaiva munguva yavo. Vakaprofita vachimutswa nomweya mutsvene. Ndosikonzero Moses paakaburisa vanhu muIjipita haana kuvaburisa nokuda kwenhamo yakatanga vari mairi. Mose haana kuti vapropagate, haana kumutswa mwoyo wake nekuda kwenhamo. Yes, akati ndaakwenda kunozvita identify nevanhu vaMwari. Nemhaka yei chii chakaonekwa naMozisi muvanhu vaMwari ava?
mukaverenga bhuku yamabasa inoti achiti aita somunhu unoona chisingaoneki. Is that right? Mukaverenga vaHebheru inoti achiti nokuti akaona Kristu. That means haana kuona nhamo yevanhu, haana kumutswa nenhamo. Yes, nhamo inovapo, yes, kurwadziwa kwaivapo, but the focal point, simba rakanga richifambisa Mozisi harisi simba zvaingokomberedza panguva iyoyo, nokuti dai akabatwa nezvaikomberedza panguva iyoyo, paya pavakazoramba shoko raMwari murenje angadai akarambawo pamwechete navo. But Mozisi anga asingakwegwi nezvinotaurwa navanhu, waikwegwa nezvaakaratidzwa. Saka Paul anotiratidza mubhuku yavaroma kuti kuudzwa kwedu kuna Mwari hakuna kubva pane chinhu chinongova chiitire, chinongova chibatire chavanhu kana kuti murayiro. Takaudzwa kuna Mwari nesimba reshoko ratakanzwa rikaumba nokubereka kutenda matiri. Saka hazvinei kuti zvichazovei, hakuna kusungaidzwa nezviri kuitika panyika. Isu savanhu havada kukuudzai, pane zvinhu zvatinotarisira, pane zvinhu zvatinoda, pane zvinhu zvatinoshuvira, pane zvinhu zvinongova muitire wedu isu sevanhu. Hazvina kuti zvakaipa, atinoona hazvina kuipa, ndizvozvo zvinotipa ugaro hwedu nokurarama. Asi kutenda kwaAbhurahama kwai akatenda kuna Mwari anodana zvinhu zvisipo sezviripo, unodana zviripo sezvisipo. Andinoona saka kutenda kwedu kakaunzwa kuna Mwari. Don't be discouraged nokuda kwokuti maybe chaunofunga kuti unofanira kuva unochigamuchira kana uchipiwa naMwari chinoita fanika chisipo. Handizvo zvinosungaidza kutenda kwedu. Amen. Even, kana ndikakumbira Mwari nhasi akandiitira, ndinotenda Mwari. But ndikakumbira Mwari zvikasaitika, zviripo zvinhu zvandinokwanisa kukumbira kuna Mwari, but zvinoudzwa kana zvinopiwa ini nokuda kwesimba rezvimwe zvinongova upenyu hwangu. Maybe ndichine simba racho rokushanda, ndokumbira Mwari ndiitirewo chakati, Mwari ondiitira kuburikidza nekushanda kwangu. Andinoona ndinokwanisa kukumbira Mwari, Mwari ondiitira nekuti maybe fundo yangu inokwanisa kundikinurirawo dho iroro. Asi kuti hasi Mwari wazviita, ndiMwari, asi pane zviri iniwo. Andinoona ndakukuudzai chokwadi, handingaende pamberi paMwari nhasi ndikakumbira kuti Mwari ndipewo basa rabank manager, shomu dzacho handidzizive. Handingaende kuna Mwari ndomukumbira ndipewo basa reaccountant mukambani, shomu dzacho handina, handikwanisi kuzviita. Asi hazvina kuti ane shomu dzacho akakumbira basa iroro haasi Mwari amupa, ndiMwari. Zvada kundokuratidza kuti pane zvinhu zvatinokwanisa kutsvaka nokukumbira kuna Mwari tiinewo marurambire ekuti zvinogoneka nokuda kwechimiro chatinenge tiri.
asi Mwari wakatendera Abrahama kuti apfuure nhano idzodzo dzekuti ana maruramire namakwanisire ekuti zvikwanise kuva. Saka don't be discouraged. Now, tinokwanisa kureva tichiti Mwari wakamuitira. But you know, kupiwa kwakaita Hana mwana ndizvozvo kupiwa kwakaitwa Sara mwana. Asi ngatimbodzamisai timotorawo Paul pane medzimambo achiti ndinotaurawo sekutaura kwavanhu. Ngatimuonai scenario yacho yekuti Hana, maybe she was 30 years old, maybe she was 25 years old, akanamata Mwari akampa mwana. Sara ani 90 years akapiwa mwana sekupiwa kwakaita Hana. But panooneka more of a miracle ndapapi anenge pane Sara. Saka iwewe nyaya yako kurema kwayo, kutora kwayo mazuva, kutora kwayo makore, zvinoita kuti ive more miracle, ive chishamiso chikuru sezvakaita Hana naSara. Can you see? Nyaya yako idambudziko rori kutorana mukati maro rinoitafanika risingaperi, rinoitafanika harina mugumo. Don't you worry. Nekuti Mwari wakataura haaremerwi nenguva, haakurirwi nekufamba kwamazuva. Ndosikudzira kuti paakatiudza kuprisita hwokunamata uku akaudza nesimba ramakusere, simba reupenyu husingaparadzi. Saka takaudzwa kukutenda kunorarama. You get my point? Hatiraramiswi nezvinhu zvinogadzirwa nokupendwa navanhu. Tikunzwisana? As much as we receive kubva kuna Mwari, hama hatizi bache receive it, I receive. Hazvisvo zvatiri hama. Tiri vanhu vakaudzwa kushoko raMwari. Kudakara chishuwo nehana yako iri pakuti shoko raMwari riitwe manifest, risimbiswe, riratidzwe muupenyu hwako. Izvozvo ndo zvinopa kuti uraramire futi upenyu hwacho hweshoko raMwari. Not this nonsense here, receive it. Hamuna chikodzovanita mara. Business deals, and it's just what's it. Kuti wazofuma mwana achiti Mwari akaniblessa. Andinozvona. This is not it, ama. Mira pana Mwari. Ngatimirei pashoko raMwari. Atimotivetwe, atikurudzirwe, atipiwe simba nezvinhu zvisiri shoko raMwari. Takadanwa nokutenda kwaAbhurahama. Why? Mwari achida kuti iwewe ururamiswe. Akaparidza kuna Abrahama. Andinoona. Saka takavakwa isu panheyo dzemharidzo kuti shoko raMwari rikwaniriswe matiri. Ishe vatibatsire. Saka kutenda kwaAbrahama kwakava kutenda kusina kushatiswa, kutenda kusingaitwe influence, kusingapiwi simba rako nezvinhu zvazongoitika. Kubva pasina chinhu Mwari akapa Abrahama mwana. Maybe 18 years down the line Mwari anodzoka kuna Abrahama, ndipe mwana iyeyo chive chipiriso. Abrahama haana second thought. Zvino Mwari angadaro here? Zvino kana Mwari akandipa, saka Mwari akati ndimupisa kuti mwana iyeyo, saka zvinozodii? Abrahama akati Mwari wataura, ini ndoita. Rugwaro rwoti haana kuzviita ne simplicity yekungoteerera. As much as kuteerera kwakanaka, Abrahama haana kupa mwana wake nekungoteerera. Asi ukadzoka pane Genesis 22 panoti nekuti wateerera inzwi rangu
ukasandinyima mwana wako mwechete unoda, mbeu yako kwaindishakuropafadza, mbeu yako ichava muridzi wesuo romuvengi. That's what the scripture says. Kuti Abrahama akateerera. Then we go to the Hebrews. Inoti Abrahama nekutenda. Even James anoti nekutenda. Abrahama paakapa mwana wake angasingamupe kuti kunamata kwake kubve panyaya iyoyo yekuti apa mwana. Wakapa mwana wake kuri kuratidzwa kwekutenda kwaiva Mwari. Andimukuzvona haitwe mutendi nekuti apa mwana. I think let's just go kuna James. Jacobo that is Jacobo, Jacobo chapter 2, is it? Okay, can you start verse 21, yeah, James chapter 2. Jacobo chapter 2, verse 21. Abrahama baba vedu haana kururamiswa namabasa here nguva yaakabayira mwanakomana wake Isaka paaritari. Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete namabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa namabasa. Rugwaro rukaitika runoti, Abrahama wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama, akanzi hama yaMwari. Now, hadi kuna Hebrews chapter 11. Chapter 11, verse 17. Verse 17. Nokutenda Abrahama achidzwa wakabayira Isaka, iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa, wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwe woga. Iye wakanga audzwa zvichinzi, muna Isaka vana vako vachatumidzwa, nokuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu kunyange kuvakafa. Ndipapowo kana tichitaura mufananidzo paakamudzoserwa. Kinishi chakakuita Abraham kuti ape mwana wake zvinonzi naJakobo kutenda kwake kwakabata pamwe namabasa. Ndizvo dini akazonzi shamwari yaMwari paakapa Isaka sechipiriso. Ndizvo dini. Now, saka Jacobo anoti kutenda kwaAbrahama kunoonekwa namabasa. Jacobo unoda kusimbisa nyaya kuti kutenda kusina mabasa kwakafa, which means kutenda upenyu. Kutenda ndo kunoratidza upenyu. Now, mabasa akaberekwa nokutenda ava mabasa echokwadi, haasi mabasa anounza kutenda. Andiitwe mutendi nokuda kwamabasa, of which ndokwanisa kuzviita izvozvo. I can do great things. Andinobona ndosvikonzopongozodzoka woti zvekare ndingava hangu ini nesimba rekuti gomwe ipapo uende kandwa mugunga zvikaitika. Ndingava nesimba rekupa vanhu ritambura zvose zvingadiwa. But izvozvo handizvo.
musimboti wekururama kwaMwari. Saka Abraham basa raakaita rokupa mwana wake zvairatidza kuti maari mune kutenda. Saka akatenda kuti Mwari anogona kumutsa mwana uyu kunyange ndikamupa ndikamupisa akaita dota, Mwari anomudzosazve. Sekera Abrahama akaenda kunopa mwana wake. Haana kumupa zvinonoita sei nokuti Mwari ndiye wataura. Hatinozviona. You know, pane dzimwe nguva mukurarama kwedu pane zvinhu zvatinoita nokuti ndio zvinotaurwa navanhu vacho. Saka ndikarega kudai so vangazondorafanga ndiri munhu ane chingazwa muchechi. Saka ndikarega kudai so zvese ndafanika regai ndingoitawo ndochikonzero tinokwanisa kuuya kuchechi but tisingade kuuya kuchechi kwacho. Tinokwanisa kunamata but upenyu hwedu husingatodi kunamata kwacho. Zvatinoita in our private thoughts, zvatinoita tiri togani, zvatinoita mukurarama kwedu, our private life, azvikupurire kuuya kwataita kuchechi. Azvitaridzi zvatinoti tauya kuchechi. Atinoona. That's why we have everything mukunamata. Zvese hapana chatinoshayiwa muno. Vanhura vanenge vari muno, vanonyepa vanenge vari muno, vanoba vanenge vari muno. Ani kuzvona zvekuya kuchita zvona zvinokanganisa nokuti vanhu vari kuuya kuchechi is a work inoratidza kuti vanonamata, but hazvisiri izvo zviri upenyu hwavo. Towisana asi kutaura vari kuchechi yekuroma ndikutaura vari muno muchechi muno. Towisana havasi vese vari kuuya pano vanoda kuuya kwacho. Havasi vese vari pano vanobveka kuuya kwavo pano neupenyu hwavanorarama. Ndochikonzero pane dzimwe nguva chinhu chisiri shoko raMwari. Moses akaramba zvanakomana mukuda waFarao nekuti akaona shoko raMwari. Mose akasiya rugare rwese nekuti akaona shoko raMwari, nokuti wakatemerwa kuti aone shoko iroro. And we saw even Paul aparidza shoko kwai vaJudha vakaita nharo, vaJudha vakaramba. Paul naBharnabhasi until they stood bold vakati imi maramba. Saka takwenda kuvaHedheni. VaHedheni vanga vakatemerwa upenyu vakagamuchira shoko. Handi munoona. Saka kutemera kwaMwari kunopa munhu kuti auye kuzvokwadi yeichecho chaakadanirwa. Pane zvinhu zvaiva isu vaHedheni zvaitibhirika kuti tisauya kukunamata Mwari. Tatisiri musungano yavaIsraeri, tatisina design yakapiwa kuvaIsraeri, but pane chaivapo mumwoyo medu kwatenge vanoti munziyo yavo nesuwo tiri vanhu vaMwari. Paul wati kuna vaRoma chapter 1 muhana dzavo vakapiwa kuti zvive mavari kuti kuna Mwari unonamatwa. You get my point? Saka izvo zvaivapa kuti vatsvake mukana unomovati zvipupurirwe zviri mumwoyo mavo kuti isu vanhu vaMwari wesu. Saka shoko raMwari pavakarinzwa vakarimanyira vakabva mushoko. Mozisi paakachekerwa nazvo handisi muIjipita ini ndiri muIsraeri, akaona Kristu zvakapa kuti asiye zvaanga achiita anonamatira shoko raMwari. Zvino mondimuudzai kuti ini mutendi ndozonzwa munhu akazvarwa nomukadzi une mazuva ekutonorama panyika akafa ataure mashoko kwandiri ini ndotaura nyaya yekuti kunamata kwacho ndorega kuchechi kwacho handishaenda. How can I hear kubva kumunhu? Satan
hwangu, oisa nhamo muupenyu hwangu. Ndozvigamuchira ndiri kuti saka ndaakuteerera Satani ari bent akutaura zvinhu zvine sense, kwete zvinotaurwa neshoko raMwari zvokunamata namatezvo. Ndosiya kushumira shoko raMwari nekuda kwokuti Satani pane zvaataura. Can you see? Hazvikoneki kuti zvakadaro. Our problem is hatisi kuuya kune ichocho chinofanira kuva source yekurarama kwedu. Hatisi kuuya kushoko raMwari. Tiri kungoya kuchechi. Vanohura vachimbohura vachiuya, vanoba vachimboba vachiuya, vanoita zvavanoita vachimboita vachiuya. We are a bunch yevanhu vasingakurudzirwi neshoko raMwari, vasingatsvaki umwari hwaMwari even in our private time, in our private life. Tinomuda chinhu chinombomisikidzwa kuti ndiko kunamata. Ndio mweya wekutaurwa naPaul kuti izvozvo imhodzi dzechikatolika. Tinowisana. Imhodzi dzechikatolika zvinounza chimiro chinoremekedza zvinhu zvisiri shoko raMwari. Any of your actions kana ikakurudzirwa nechisiri shoko raMwari, there's something wrong nekutenda kwako. Ikasvika nguva yaunotora sarudzo isingazi mafemero yeshoko raMwari, there's something wrong. Kunamata kwedu kuri pashoko raMwari. Moses akanzi naMwari uya mugoma, akagara 40 days achipiwa murayiro waMwari. Paakanga akuburuka, Mwari akamuudza akati vanhu vako vadzokera shure, vazvigadzira zvimwe zvimwari, vakunamata zvimwe zvimwari. Moses achiburuka mugoma ndobva asvika paanga asiya Joshua. Zvikanzi Joshua kune mheremhere kukempu, but haisi mheremhere yehondo, haisi mheremhere yekuchema, imheremhere yekunamata. Moses achitarira ndokuona vanhu vari busy kunamata chimbunzo chiya. Kamwe kana azviona, Moses akakanira pasi matombo anga ainawo. Mwari akabva kwaari akati asaka ndakuvaparadza vanhu, ndikusiye iwewe ndimutse rudzi kuvana vaAbhurahama newe. Yes, Mose akanga akanda mabwe pasi, but Mose akawira pamberi paMwari akati handiro shoko rababa vangu, makataura imi kuna Abrahama, vana vako ndichavabudisa neruoko rune simba. Zvikanzwika navaIjipita kuti maparadza vanhu venyu murenje muno, vanozoti kudii pamusoro pezita renyu. Moses akadzokera to the original commission. Mwari mainevei pamakabudisa vanhu, maidei navo pamakavabudisa. Anoona sei Moses akataura a better idea than yakanga yataurwa naMwari. Mwari akati ndakuparadza, Moses akati musaparadza, it's better muparadze inini. Was Moses clever than God? Was Moses brighter than God? No. But Mwari wakada kuratidza zviumwari hwake kubudikidza naMoses. Moses akanga akamiririra Kristu. Anozviona. You remember brother Ramata Ramsote paakapinda mukefi miya maaidya, akaona muine zvakanga zvichiitwamo zvisina kunaka, akaona mupurisa achitamba juga pakonapo, akaona umwe mbuya vakanga vari mukuru kwazvo akapfeka chidhiresi chipfupi vari papapo. Kati seiko Mwari asina kuparadza zvese zvimataita? But Mwari akaparadza vision kubva achiri kadiki. Aita mistake, aikanganisa, aita chisiri icho. Mwari unoda kuti amuparadze, ropa raKristu rinomufukidza. Oita futi chimwe chinhu, Mwari unoda kumuparadza, ropa raKristu rinomufukidza. Saka Moses akamirira Kristu ipapo.
ani munoona chii chaka Moses akapwanya mutemo akapwanya mirayiro iya, that's fine, but akuita zvaakanga akuita haana kuzvitora pahasha dzake dzekupwanya murayiro, akadzitora paoriginality, pane chikonzero cheshoko raMwari chavakaburisirwa kuchiita. That's how we behave. Hazvirevo kuti nhamo haisi kuuya kwauri, hana kuti usachema kana dambudziko rauya, handisi kuti iwewe ingonyepedzera kuti ndakaguta iwe uine nzara, handisi kuti nini nyepedzera kuti everything is fine yet uri muchoto chekurarama. Hazvo zvandoreva, ndoreva kuti zvese izvozvo zvauya, but still the driving force yeupenyu hwako ishoko raMwari. And no one. That's how we are moved. Ndokufambiswa kwatinoitwa pakunamata kwedu Mwari. Ndizvoni atinamati, atitendi nokuda kwokuti pane zvaitwa. Pasina chaitwa. Ama Mwari watinonamata, he's not a yes man. Sometimes anoti no. Munozviziva? Mwari ndatambura, ndarwadziwa. Mwari woti no. Ndizvoni? Imi munofunga kuti Lazaro akanga asinganamati kuti Mwari ndizwe. Zvaiva nemapiringudzi yaayisa namaronda aiva nawo. Achinanzwa nembwa kana Lazaro akazoonekwa ari pachifuva chaAbrahama kureva kuti waiva mutenda niti. Saka zvaiva mutenda achinanzwa nembwa, Mwari angasvikwe. Kutaura izvo zvinoti ugere uri nani. That's how people sometimes react to shoko raMwari. Iwe utaura izvo nokuti nhamo yangu iwewe haisi uye unoona. Iwe utaura izvozvo nokuda kwokuti dambudziko rangu iwe hausi kupinda mariri. Ndizvozvo dambudziko rako rinokwanisa kuva rakakura kudarika dambudziko rangu. Zvounopfuura mukati mazvo zviri kurwadza kudarika zvandinopfuura mukati mazvo. But izvozvo hazifana kuratidza shoko raMwari muupenyu hwako. Kudakara unotora sarudzo yekutevera zvataurwa naSatani. Chikonzero chaSatani pazvinhu zvose ndechekuti iwewe usanamate. Ndodonzvo rakero. Kana akazvigona kuti usanamate, awina nyaya. Ndozvaakaita kuna Mwari. Akati Jobho anonamata nekuti makamupa kugare rwesuku. Mukazvibvisa zvese izvi, hambo kunamata ino. Handiti? Satani akauya akatanga kubvisa zvinhu zvaita fanika ndozvinoita kuti Jobho anamata. Zvese zvakatanga kutanhaurwa, but Jobho akati Jehovha wakandipa, Jehovha akatora. Saka kangari kuti wakaipanda uzotanhaura zvinokupa kunamata. Murume anoshanduka akaita shumba mumba imo. Mukadzi anoshanduka akaita bere mumba menimo. Vana vanomane vakaenda nekoko mumba imomo. Chiri kudiwa at the end of the day ndechekuti iwewe usanamate. Jobho kurwara kwakaipa pamusoro pake chaidiwa naSatani hakusi kuti arwadzire Jobho. Chaidiwa naSatani chekuti Jobho asanamate. Can you see? That's all. Ndozvaidiwa naSatani. Anokunzira kamusikana kubva musango kekuti kochikana neupenyu hwako kuti usanamate. Anokunzira mukomana kubva kunzauko anenge aine zvaanoita kuti atore upenyu hwako usanamate. That's all zvinoona wakaipa usanamate. Saka zvinhu zvinofana kuchenjererwa niti kuti ndotora sei, ndofamba sei, ndorarama sei. Chikudiwa naSatani at the end of the day kuti usanamate.
Asi Paul arikudza pano kuti isisu nyaya yokunamata kwedu yakatemberwa neshoko raMwari, apo rugwaro rwakaparidza kuna Abrahama rukati mauri Mwari zvose acharova. Amen. Saka ropafadzo yedu isisu hama iri kubva pashoko rakataurwa naMwari kuna Abrahama. Abrahama akaritenda. Saka takatendewa panheyo dzokutenda. Chii chinozoitika kana kutenda kwaAbrahama kwabata kurarama muupenyu hwako nomuupenyu hwangu? Haazi mabasa anotanga kuti kutenda kuzovapo, asi kuti kutenda kunovapo mabasa ozoratidza. Zvakatora makore mangani kubva mushure akatenda Abrahama kusvika paakazoita basa rokutenda rekupa mwana wake sechipiriso. It was many years. Nokuti at first akagara 25 years asina mwana. Ndokuzombiwa maybe after another 20 years. 45 years later, Abraham ndopaakaita basa rinopupurirwa kuti shuwa waitenga. Andinoona. So don't be worried kana zvikatora nguva. Usanetseka kana chaukunamatira kana chaukukumbira chichitora nguva. Muprofita anoti Mwari paakati naAbrahama naSara muchava nemwana, paisara akatanga kuruka mabvudzi. Vanhu vachimuseka, gore roenda, rimwe roenda. Kwai vaiuya kuna Abrahama, hey, father of many nations, how many have you now? Wani vana vangani manje? Wakanzika ndiye baba? Kwedu tizhinji. Hazvinei kana zvikatora gore zvava a miracle yakapetwa 1 year. Zvikatora 2 years, it's more of a miracle. 2 years fold. Zvikatora 10 years, it's a miracle. It is 10 years fold. I don't know. Hazvina kuti zvava wiki, hazvina kuti hazvisina basa, hazvina kuti hazvisareva chinhu. No. And again, Mwari akataura naApostle Paul mashure munge Paul anamata. Kana Paul achiti akanamata, Paul ainzwisa nyaya kuti kunamata chii, waiziva zvinoreva kunamata. Akanamata, Mwari akamuti no. Paul akati ndakusvikamuchira izvozvo. Amen. Ndisine simba, ndaane simba moja. Muutera hwangu Mwari anza simba rake. You get the point? Mukaverenga Galatians chapter 4. Panoitwa comparison yaSara naHagari. Muprofita anoti vana vousina kuyamwisa, vana vousina kubereka vakawanda kudarika vana veuyo wakawanda. Vanowanda sei ivo vasipo. You know, shoko raMwari hama ishoko raMwari. Sekera Paul achiti takapiwa rugare runodarika kunzwisisa kwedu. We can take a no kubva kuna Mwari as an answer. Hazvikanganisi chakadiwa naMwari pamusoro pako. Nokuti hama Mwari haana kutidanira kuti mangwana ndidye egg and bacon. Mwari haana kutidanira kuti nini mangwana ndidye sadza nenyama. Mwari akatidanira kuti ndipinde mudenga. Andinoona. Azvoti kusaiwa egg and bacon zvinokonesa nyaya yekuti ndakadanirwa denga. Kusapora kwaLazaro hakureve kuti Lazaro haana kudanirwa kuti apinde mudenga. Because we find him mudenga. But panyika yavana maronda. Panyika inanzwa nembwa. But mudenga anga pachifuva chaAbrahama. Atikurudzirwe, hatifambiswi, hatiitiswi zvinhu nokuda kwezvinhu zvinongova zvinouya nokuitika nokufamba pakati pedu. Tinoraramiswa neshoko raMwari. Amen.
Saka tiri vana vaAbrahama. Saka Mwari achida kuti shuwa Hebheri timunzwe mukutenda. Rugwaro rwachaparidza kare kuna Abrahama ruchiti mauri marudzi ose acharopafadza. Amen. Abrahama ndopa atenda. Ani munoona? Ndopa nobva humwana hwedu isisu. Pakuti Abrahama akatenda. Nokuti Mwari wazvitaura. Saka ini nhasi ndakapiwa maruramire ekuuya kuna Mwari, kwete nokuda kwokuti ndakangonzwa shoko, kwete nokuda kwokuti ndakangouya kuchechi, asi nekuti Abrahama pasina chiripo akazvibvuma kuti Mwari izviro kwazvo ndichava baba vendudzi zhinji. Tiri pano savana vaAbrahama because Abrahama akazvitenda, akazvigamuchira. Zvabva kuparidzwa kweshoko raMwari kwaari. Saka tiri zvibereko zvemharidzo yerugwaro kuna Abrahama. Our DNA neshoko raMwari. Urudzi hwedu huri shoko raMwari. Ndio rinotipa kunamata. Hatina matisho nokuda kudriva motokari. Hatina matisho nokuda kupfeka sutu. Hatina matisho nokuti Mwari namukumbira mazai akandipa mazai. Ndinonamatishwa nenyaya yekuti Abrahama wakagamuchira shoko raMwari. Ndora ndakatenda, ndakaudzwa kukunamata nesimba reshoko iro. Amen. Sekera Jobho akati, kunyangwe Mwari akandikanda mugehena ndichamurumbidza. Amen. Shiva tibatsire. Amen. You have that pride yekuti kunyangwe iwewe ukazozviona one day uri mugehena hauzomati asaka Mwari wacho neso saka ndakashupikira chi saka ndakanetseka ndichipanyika saka sei zvinhu zvakaitika toda. You still praise God. Nokuda kwokuti Mwari akakunzwisa iwe, Mwari akakuonesa iwe hama chisina kuonekwa. Neruzhinji rwuri rwavanhu panyika Mwari akakuonesa shoko rake. And there's nothing better. Amen. You have enjoyed kuzarwa kweshoko raMwari mumwoyo mako. Muprofita akati, even Mwari akandirasa akaendesa kugehena, I'll still love him, I'll still praise him. Handisi kumudira nokuti Mwari akandipa zvinhu. Handisi kumudira nokuti Mwari akandichengeta. Ndiri kumudira nokuti shoko rake rakagara mandiri. Ndakaberekwa. Amen. Ishe vatibatsire. Saka ngatidzoke kuna Abrahama. Abrahama akava nekutenda kusingazi pamabasa, asi kuti mabasa aAbrahama akava simbiso yekutenda kwake. Tapera pachapter 7 verse 17. Let's go to verse 18. Veremu chapter 4. Can we read verse 18? Read to 23. We are coming to close now. Veremu chapter 4 verse 18. Verse 18. Wakatenda netariro pasi netariro kuti ave baba vamarudzi mazhinji, sezvakanga zvarehwa zvichinzi, rudzi rwako ruchadaro. Haana kushayiwa simba pakutenda, achifunga kuviri wake wakanga watofa hawo, zvaaiva namakore anenge 100, nokufa kwechizvaro chaSara. Akatarira chipikirwa chaMwari, haana kunyunyuta nokusatenda, asi wakasimbiswa pakutenda, akakudza Mwari, achiziva kwazvo kuti icho chaakapikira wakanga ane simba rokuchiitawo. Saka zvakanzi kwaari ndiko kururama. Zvino hazvina kunyorwa nokuda kwake bedzi. Zvino hazvina kunyorwa nokuda kwake bedzi, kuti zvakanzwarwo kwaari.
hazvina kunyorwa nokuda kwake iye oga kuti akanzi wakarurama. Zvakanzarwa nezvekuti akanzi wakarurama nokuda kwokutenda. You see, that is how verse 23 says. Hazvisi kuitirwa Abrahama oga. Why zvisiri kuitirwa Abrahama oga? Mwari unhu hwaMwari hwokuti haaitire zvinhu nhasi. Zvinhu zvaMwari hazviitirwe nhasi. Mbeu ikamera ikadiridzirwa mvura ikamera, haisi kunzi ibhenefite musi uno. Haina zvainobatsira musi uno. Ukaona mbeu ichimera muvhu, haina zvainobatsira. Zvichatora mazuva pamwe 3 months 6 months kuti mbeu yawadyara iyoyo izokupa zvainofanira kukupa. Saka Mwari haaitire zvinhu nhasi nekuda kwokuti unhu hwaMwari hakuna chinhu chiri. Mwari paakadaidza Abrahama ibva kunyika yokwako kunyika yokutaridza, Mwari haana kumupa mwana iyeyo musi uno. Akandorarama for 25 years mwana yasipo. Tevere apiwa nyika yacho haana kuiraramira senyika ichipikirwa, akatogara semutorwa futi. But Mwari wamupazve anenizvo. He was not dismayed kuti kosei zvisina zvinhu zvasingafana ngazvitouya zvazviri. Jakobo akanzi paunetsa apa nyika yangaipana vababa vako, iye asina mwana ari pacho achienda kwaRabhani, ndaipa vana vako. Iye akasiya dombo, haana kuti ndakutonamata pano, akati ndiri kudzoka kuzonamata pano nokuvaka imba yaMwari. Zvinhu zvaMwari hazvisi nhasi. Kenisi saka haufaniri kuti wewe uvhiringidzwe nechinhu chiri kuitika nhasi nokuda kwokuti zvinhu zvatiipa nhasi. No, iwewe hausi nhasi. Uyezve Mwari paakada kuti akukunamate haana kungoya kwauri musiwo yakati saka chiuya chitendeuka. Iwe una kutendeuka, una kunamatiswa iwewe nenyaya wakadwa musiwo wakatendeuka. Bhaibheri rokachiti wakanyorerwa zita rako iwewe nyika isati yavambura. Ndopakatangira Mwari kuva neconfidence newe. Ndopakatangira Mwari kuva nechivimbo newe. Ndopakatangira Mwari kutenda kuti iwewe unozvigamuchira. Ndo Mwari paakatanga kushaina newe pamberi pezvinhu zvose. Defying all powers. Achiziva kuti gehena ririko, achiziva kuti chihure chiriko, achiziva kuti kudhakwa kuriko, achiziva kuti umbavha huriko, achiziva kuti mbanje dziriko, achiziva zvose kuti zviriko. But akava neconfidence mauri iwe, akanyora zita rako nyika isati yavambura. Hauna kuchipa manini. Sometimes tinongozvichipisa, but that's not what we are. Mwari akazviona, akazvigamuchira, akazvitendesa mwoyo make kuti unofanira kunamata Mwari. Saka chinokuudza kuna Mwari hama hachisi chinhu chinobatika, hachisi chinhu chinonzwa naSatani. Wakaipaudza nhamo yake mamangu ndoti tisaka kunamata ndorega. Nokuti makuhwa ataurwa, saka izokusaka vanga vatonditaura, vanga vashindireva, saka inotorega kunamata. Who are you? Hauna kutemerwa iwe, hauna kudaidzwa nemakuhwa iwe, hauna kudaidzwa nenhamo iwe, hauna kudaidzwa nehosha, wakadaidzwa neshoko. Kana risisipo, then wane license
yekurega kunamata kwazvo, nokuti Mwari hakuna. Mwari wacho anenge asisipo, pfungwa yake inenge isisipo, shoko rake rinenge risisipo. Ndizvo zvinokupa dheni kuti saka kana zvodaro usanamate chokunamata chacho hachisisipo, asi kana Mwari ariko kudya muriwo usina usauti zvinei nekunamata kwangu, kudya muriwo usina mafuta zvinobatei panyaya yekutenda kwangu, kurogwa, kutambudzwa, kunzwi, zvose zvinei nenyaya yekunamata kwangu. Handina kudaidzwa nokuti kusina kachasu, handina kudaidzwa kwanga kusina zvinhu zvimafashoni ari nyika, zvese zvaivako, but Mwari confided in me. Kuti ndikamudaidza achanamata. God confided in you. Aizviziva kuti murume achakuroora akaita sei, aizviziva mukadzi uchakuroora akaita sei, aiziva unhuku uchaitwa navana vako, aiziva kurashika kuchaita nyika yemuwana kuchigara, yet akati ndakakuziva nezita ndikakudaidza. Amen. That's how great our God is. Satan ozouya nenyaya yekushayisa mafuta mumwoyo mangu, zvirikwanisa kunamata izvo. Somebody also kusimukota Veremu akaita so, Veremu akadai so kuti akachanamata, nodoti vanhu vati Veremu akaita zvakati. Ekristu are not that poor. Towisa takadaidzwa naMwari, takadaidzwa nezvinhu, ende Mwari anokufa akashanda nesu nomutowo iwoyo wokutikandira zvinhu zvokungonyengedzera kuti tiuye kuna Mwari. That's not it. Mwari achida kutuma muprofita, haana kutanga kuti muprofita akugamuchirwa navanhu vese vachimuomberera maoko kama upenyu hwababa Abraham hwakamunetsa akashupika, kudakara one day akasiya chipiri chake akati futiyo kana ndikapedza 3 days shedza bosi wangu akatore tuti yake ndakwena handidzoke panapa kana Mwari asingataure nini. Akanogara mubako, why zvinhu zviri kundinetsa so, sei zvinhu zvakamira mudai so, haana kudaidzwa nokunaka kwezvinhu, akanopinzwa mubako nekuoma kwezvinhu. Elijah unonzwei, hazvina kuitika ari mumufaro, mweya mutsvene wakamuzadza achitenderera achidaidzwa nazvo, zvakaitika ari pakutambudzika, ari pakurwadziwa. That's how it is now na Mwari. Hatisangani na Mwari mumufaro, hatisangani na Mwari muzvinhu zvakanaka, tosangana na Mwari on the battlefield, tichirwa nomuvengi. Mwari ndopane tichiti identify nesu kuti tiri vanani. Mwari vatibatsira. Abraham achekerwa nenyaya yeshoko raMwari, ndopaakazotanga kufamba nenzira yokutenda. Amen. Kwai haana kuva nehanya kunyange nekufa kwechizvarwa chaSara, haana kuva nehanya kunyange nokwegura kwake, akaita shomunhu. Kwai akatenda kuna Mwari unodana zviripo sezvisipo, akatenda kuna Mwari anogona kumutsa mupenyu kubva pane chakafa. That was the faith of Abraham. Amen. Haichamudzwa nemutemo, haichamudzwa nomurayiro, yakudzwa nokujekerwa kwekuti Mwari unomuvei kana areva shoko rake. Izvi hama zvina kunyorerwa Abrahama koga, asi nesuwo. Amen. Sei zvakanyorwa pamusoro pedu? Ndiani wakatiudza kuti nesuwo tiri vachive nhaka yezvipikirwa izvi zvakapiwa Abrahama? Paul utaura pana Roma chapter 1 verse 16, wati handinyaye nokuda kweivhangeri nokuti simba raMwari. Mairi ivhangeri kuramba kwaMwari kunoratidzwa, zvichibva pakutenda. Amen. Hazvibve pamablessing, hazvibve pareceipt, hazvibve pakunaka kweupenyu, hazvibve
kunakirwa kwokurarama zvinobva pakutenda zvichienda kukutenda. Hapana chinomira pakati apo. Rega nhamo zviuye, rega rufu rwuye, rega zvinorwadza zviuye. Takadaidzwa kuna Mwari nesimba reivhangeri. Mairi ivhangeri iyoyo kuti Mwari wakarurama zvinoratidzwa. Kwai kururama kwaMwari kunoratidzwa. Amen. There's no way yandikati Mwari haana kururama. Saka taakurega kumunamata. Hama Mwari wakanguva akarurama. Matiri Mwari wakarurama. Hazvina basa kadya nesauti Mwari wakarurama. Hazvina basa zvinhu zvandiomera Mwari wakarurama. Handifambiswi nekunaka kwezvinhu, ndofambiswa nekururama kwaMwari. Habhakuku ndobva ati wakarurama wangu unorarama nekutenda. Izvi hazvina kunyorerwa Abrahama koga, asi nesuwo takatenda. Amen. Zvakanyorwa pamusoro pedu kuti tinoruramiswa nekutenda. Amen. Hatinyari nokweivhangeri. Amen. Nekuti isimba raMwari. Mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa zvichibva pakutenda zvichienda kukutenda. Zvakafamba chapter 4. Can you read verse 6? Chapter 4, verse 6. Shona. Zvakafamba chapter 11. Zvakafamba chapter 11. Chapter 11. Can you read verse 6? Verse 6. Vane simba rokuzaira denga kuti mvura irege kunaya namazuva okuprofita kwavo. I'm sure we get to that sometime later. Let's come to Hebrews. It must be Hebrews. Hebrews chapter 11. That's what I want to flip up around. Hebrews chapter 11. Can you read verse 6 over? Verse 6. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti kunouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Verse 16. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nokunaka, ndiyo yokudenga. Naizvozvo Mwari ane nyadzi pamusoro pavo kuti aidzwe Mwari wavo, nokuti wakavagadzirira guta. Thank you. Now, Paul anoti pasina kutenda hazvigoni kufadza Mwari. Saka hatina kudaidzwa nezvimwe zvinotipa ukama naMwari kusiri kutenda. Kutenda ndokunofadza Mwari pamusoro pedu. Kunamata kwedu chaiko haafari Mwari nako. Zvatinoita zvese zvazvo zvinofadza Mwari. Mwari unofadzwa nekutenda. Towisana. That's why sometimes hakuna kungotutira mari yako muchechi wofunga kuti pane zvawaita. Wovimba neizvozvo kuti ndaisa mari muchechi. Nokuti Mwari haadi mari yako, Mwari unoda mari yake yaakangoti ipfurire mumaoko mako. Right. Mwari haafadzwi nekuti tauya kuchechi. Mwari haafadzwi nekuti taparidza. Mwari unofadzwa nekutenda. Tikadzoka pakunamata kwevanhu vatinoona vachitanga kunamata, unovaziva vakatanga kuuya pamberi paMwari murekodhi nezvekunamata ndiani? What's it? Cain and Abel. Yo patutanga kwa record yekuenda kuchechi pa. Yo patutanga kwa record yekupa mpiro ipa. Yo patutanga kwa record yekunamata ipa. Ani ndizvo? Bible rinoti Abel nekutenda. Is that right? Chakampa kuti ape chipiriso chinogamuchirika
kutenda. Amen. Ani muzvona. Saka nekutenda Abel akagamuchirwa. Saka pasina kutenda Mwari haafari nokuti wazounza chipiriso. Nokuti Kena akaunzawo futi chipiriso. Mwari akafara here? Haafari. Mwari akafara nokuti Kena auya kuchechi? Haana kufara. Mwari akafara nokuti Abel akakwanisa kuona nekutenda. Amen. Abraham haana kufatsa Mwari nokuda kwokuti akasiya kachasu nokuti akasiya fodya akatangotevera Mwari all his life. Hazvo zvakafadza Mwari izvozvo. Mwari haitwa Mwari kuna Abrahama nokuda kwokuti akaenda kunoteverera akagara munyika iye akachera matsime. Zvanzi neBhaibheri Abrahama akatsvaka guta rine nheyo mizambiringa wakariye Mwari. Izvozvo zvakaita kuti Mwari ashave nenyadzi, was not ashamed to be called his God. Nokuti akatsvaka izvo Mwari akanga ateya. Haana kutsvaka chakateyiwa navanhu. Haana kutsvaka kurudziro yavanhu. Haana kutsvaka kugona kwevanhu. Haana kutsvaka kupembedzwa navanhu. Akatsvaka icho Mwari akanga establish. Guta rine nheyo. Mizambiringa wake wari aiye Mwari amene. Ndo zvakaita kuti Mwari afare naAbraham. Mwari kudiwa patipasire. Amen. Nokuda kwaizvozvo hama takanga tiri muna Kristu nyika isati yavapo. Mwari akatidanira kwaari panheyo dzokuti akava nevimbo matiri kuti kanzwa shoko rake tinorigamuchira. Akava nevimbo newe kuti hazvine chichazouya muupenyu hwako, hakuna chinokonesa kuti usimudze maoko ako uchiti Mwari makanaka. Polati achiti neguu rakanaka kana neguu rakaipa, nekugamuchirika kana nekuramba, hatisiye kuparidza shoko raMwari. Hatizviiti kuti vanhu vanotiomberera maoko, hatizviiti kuti vanhu vanotigamuchira, tinozviita nokuda kwokuti Mwari wakazvitaura, isu tikazvitenda. Amen. Ndokunamata kwatakadaro kwakakunda. Don't be dismayed. Usanetseke kuti zvinhu zvakakuombera. Usanetseka kuti zvinhu hazvi kufamba nenzira zvinofanira kufamba. Hama, as far as you are concerned, zvinhu zviri kufamba nenzira Mwari yakatemera kuti zvifambe. Aine chaanoda pamusoro pekufamba kwazvo nomuto hwedu. Pane chaidiwa naMwari kuti Sara ave asina mwana. Pane chaidiwa naMwari kuti nguva yose ipfuure Abraham asina mwana. Pane chaaida Mwari. God is never wrong. Pane chidiwa naMwari muupenyu hwako. Pane chidiwa naMwari why uri kupfuura nemwe uri kupfuura nemwe. Pane chidiwa naMwari why zvinhu zviri kuoma nomomero zviri kuita. Pane chidiwa naMwari sei zvinhu zviri kukunakira nomunakiro wazviri kuita. Mwari pane chakada kuupenyu hwako. Ngatiuye kuna Mwari noupenyu hwedu mwoyo yedu mukuperera, mukutarira, mukugara pashoko raMwari. Tisava vanyengeri, tisava vanhu kungoenda kuchechi, tisava vanhu kungoparidza, tisangova vanhu kungonamata, asi kuti havatifadze Mwari nenzira yokutenda. Amen. Tingasungire. Tarirai kune nyika